Iwe handisi kubvisa foni yangu, ngatiwirirane. Muri kunyora nezvei? Zvamunyora ndezvei? Kuva makona nezvitupa zvevanhu, maIDs evanhu, zvamuri kunyora. Eh? Kuda kuziva vanhu vavhota? Kuda kuziva vanhu vavhota here? Nyaradzi. Katena here? Kashata. Zviri pamutemo here zvamuri kuita izvi? Zvokuti vanhu vari kubva kundovhota, mowaya muchivanyora mazita pano pasi. Zviri pamutemo here? Ah, ndinoda kuenda. Ndoda kuti wati ndidzime foni yangu. Zviri pamutemo here mukunyora vanhu mazita? Vabva kundovhota, muchiedza vanhu kuti uyai kuno. Zviri pamutemo. Zviri pamutemo here? Kana zviri pamutemo nditaurire chokwadi. Ndoitwa Edmond Nyamapfeka. Ndozita rangu. Zvamuri kuita zviri pamutemo here? Mazita amuri kunyora vanhu aya. Zvisahakurwa kutiona. Thanks maita basa. Amai vati vanhu varamba chinyorwa kamazita. Ndizvo here? Ndozviri kuitika. Rega tiika.